Ino gamchira ine rufaro rukuru vadiwa vatariri kumatimana kwamukadai muri ikoko munyika yedu iye Zimbabwe. Tiri muchirongwa madzinza ye Zimbabwe chiri chirongwa chakananga kuti tinge tichitevedza madzinza ari munyika yedu iye Zimbabwe. Chirongwa chino tinotenda kuti kuburikidza nechirongwa ichochi tichange tichikwanisa kuzoona madzinza akasiyana siyana anova anobata nyika yedu iye Zimbabwe. Tinenge tichitevera kuti vakabva kupi vari kuenda kupi. Nekudaro ndicho chirongwa chedu madzinza eZimbabwe. Usendo lweZimbabwe. Nhasi uno muchirongwa mufaro wangu kuti ndinge ndichichingamidza muenzi wandinaye muno vanova mambo. Regai tise maoko mambo. Makadiko nzo. Ndiripo. Matema. Mapedza. Kwakadikwa mabva. Kwakanaka makadisa maita. Vandiri kutaura navo nhasi ndi Chief Murambiwa Witness Bungu Goromonzi Chikwaka. Hanzi mazita kuita kuti kwakwa. Icho gwadi chaizvo dostarangira. Muri nzo matemavi. Mukati zvezvekare munonzi moyo wevhu. Nditsanangurirei ndaona mazita awo ari matatu kuti nzo matemavi pobva vapinda zvekare moyo. Zvinofamba sei mambo? Ndatenda vachikwape. Ndafara zvikuru nechirongwa ichi. Chinobatsiridza kudzoreredza tsika hunu magariro kwatakabva nekwatiri kuenda kuitirana muzvarwa kutsvava vasakanganwe kwatakabva. Vachikwape, ini ndinoera nzou samanyanga ndiwo mutupo watateguru wangu. Zvino yakanga iri mhare yakanga ine muko neumhari hwekuvhima nzou. Nekudaro vakapangura nyika tichibva kudande. Ndiri mukore kore. Tabva kudande takauya mudzimwe. Ndokuwana redunhu rakatambarara rakazara nzou. Tateguru wangu vaive nemushonga kana kuti bikiro ravaive naro gona raigona kudhakisa nzou. Otema madatira vachibvisa nyanga tichiita trade nemaputukezi vainzi vashambadzi. Kare ikako hatisati tarota kuti kuchauya vachena. Saka tateguru wangu vachisvika munyika yedzimwe vakakwanisa iwo kuzotorera akanga ari ishe nyika yake. Ndichakutsanangurira kuti zvakafamba sei. Ndati ndingouya pamutupo kuti sei ndakazonzi moyo. Saka uchaona iwe kuti muridzi wemutupo iyi ndiye mutota kurudzi rwedu. Ini ndiri mutapa. Saka tateguru wangu ini vasvika mudzimwe vatora zveumambo vakazenge votonga nyaya ndokubva vanzi nehunhu wavaiita mudare ndobva vanzi chimukorekore chemate mavi kureva kuti mukanwa maituka nekushoropodza vamwe. Zvaifamba sei? Iwewe ukatora mukadzi arambwa nemurume ugara naye kudarambirwa upombwe. Iwo ugara naye wozomubata mukadzi uya aita zvechimwe chikomba wokwira dare kwamambo. Mambo vaikubvunza kuti zvawakatura mukadzi uyu wakamuwana riri dombo here? Iwo ukati kwete kuti wakamuwana sei? Akambenge akawanikwa ndokuzorambwa wekoko. Saka tateguru wangu waiti chibva muno wakada kudya marutsi edzimwe imbwa. Saka chienda unodya marutsi ako ikoko haungauye kuzondinyaudza nechinhu chaunoziva. Saka ndokuchinzi murume uyu ane mukanwa makaipa chaizvo chimukorekore chemate mavi. Saka ndopakabvira sort of nickname kana kuti zita remadunhurirwa kusvikira ndowakave chidavo. Asi ini ndiri moyo wevhu inova nhaka yedu. Tinoera moyo mombe huru yesango inzou. Ndiwo vamwechete ana chirandu. Chii chinonzi chirandu? Mombe huru yesango ndiyo ipi? Inzou ndiwo mutupo wandinoera. Saka zvinoreva here kuti vese vanozviti vaera moyo vanobva kunzou? Kwete vese. Kune vamwe vasingabvi munzou. Vanopatsanurwa papi? Ndongotora semoyo muzukuru. Avo vazukuru vevarozvi.
saka ini ndiri murozi avo vazukuru vevarozi saka agone kuvenzo asuka tura vana gonu ana mvimwa ana chirandu ana wadye gora vese imoyo ivao inzou dzese ana moyo ndizvo inzou tese tinobva padzimbe rimwe chete tiri varozi tinotira nekujekesa ipapo tiri muchironga madzinza eZimbabwe usendo rweZimbabwe nhasi unowu tiri kubata dzinza rana nzou matemavi ndina chief Goromonzi Chikwaka ndovana vatiri kutaura nawo nhasi unowu ngatichiuyai kudzinza renyu imimi mungatitsanangurira here kuti dzinza renyu rinobva kupi ndinotenda tateguru wangu inini akanga ari munin'ina wamutota tese tiri vana vachibata matosi takabva Great Zimbabwe kunova kwatakatosiya mumwe imba nhasi uno yana mugabe imba yedu iyoyo isu ndokuuya kudande kwamunoti kumountain Darwin ndokusikogara ikoko ndokwakazopangurwa nyika nemazitateguru nekuda kwekutengesirana nekushambadza kwakave nekuti vamwe vachivhima vachienda vakadai vachiita kushambadzirana nemaputugezi isusu tateguru wedu ainzi Mbezo. Mbezo uyu ndiye akabereka mhuri imwe yaunoziva kana makainzwa yana Jenami imhuri yedu iyoyo. Mbezo uyu ndiye akazvara Mvuto Kamwe. Mvuto Kamwe uyu ndiye akazosimuka kudande kwaita conflict ye ground rekuvhimira nzou ndiye aive negona randataura riya rekuti vaidhakisa nzou ndiye akauya aine varume vaive navo kusanganisira mwana wake nemuzukuru mwana wake ainzi Cheza ndokubva vauya kuno nemwana wake Cheza ainzi Benura ndokubva vauya kuno vasvika kuno kwandiri kuti kuno kunyika yedu nhasi yamaa kuti Chikwaka regai ndikubatei ipapo mambo yes. Tichadzoka zvekare muchure mechinguvana toenda mberi muchititsanangurira kunobva dzinza renyu kuti tisvike pariri nhasi muZimbabwe regai timbotora mafemo tiri muchirongwa madzinza eZimbabwe usendo rweZimbabwe nogamuchira iti chenderera mberi tiri muchirongwa madzinza eZimbabwe usendo rweZimbabwe nhasi unouyu tine rombo rakanaka kuti tiri kutaura isusu namambo Goromonzi Chikwaka vanova ivo nzou vari matemavi vakati zvekare vanonzi moyo wevhu tanga tiri kutaura pano mukati imimi makabva kuna Mvuto Kamwe titsanangurirei tidzike nayo tinzwe kubva ipapo tichiuya kusvika kwatiri nhasi ndinotenda saka Mvuto ndiye akazouya aine mwana wake ainzi Cheza Cheza aine mwana wakewo anonzi Benura Benura uyu ndiye nhasi akazoti paakafa akati nyika ingatongwe kana kudedzwa zita rangu rekunzi Benura ndicharipa zita rasekuru wangu ravamvuto rekuti Chikwaka saka ndovakazouya kuno Cheza hana kusvika mudzimwe iyo nyika yata kuti Chikwaka inonzi dzimwe akarumwa neshumba munyika yeshamva kana kuti yedande uko tichangobva kumana chihurumo ndoma akarumwa neshumba imo ndokubva afa ndokubva vamutora ndokumuisa mugwati ndokumuturika umuti ivo ndokuenderera mberi nerwendo vakasvikira panzvimbo yaitongwa kana kuti yakanga ina ishe ainga ari yaive aine basa rekutora zvese zvairipirwa zvichienda kuna mutota yatinoti tax yaitambirwa nemurume ainzi Kanyoka Gora wemukuru wambwa wegwai ndiye akanga ari yemuridzi wenzvimbo iyi saka isu takasvikira panzvimbo yatakasvika ndokubva zvanzi naiye Gora varume vanga vagare kumarare uku kunova ndokwaive nemuganu
wenyika yake iye gora kwa kunosangana marukova maviri mu yatinoti nyagurukadzi imi makuiziva sekuti nyaguwe anonzi nyagurukadzi na shava nowe maisha vava nowe kudai muri ipapo mambo mungatitsanangurira here kuti chii chaita kuti mubve kumogenesta kwa mataura kwa mugabe uko muchizouya kuno kwa chikwaka ndinotenda hatina kubva ku Great Zimbabwe tichiuya machikwaka kwete takabva ku Great Zimbabwe tichienda kudande nekuti kwakanga kwaita dambudziko remunyu wakanga wakushomeka uyezve mhuri yanga yakura mapastures ama madiki munyu ndio wakanga wanyanya kunetsa ndio wakaita kuti nyabezi ati changamire isu tibokupangura kwatiri kuita nyika munyu tauwana uku ku north handei saka ndopa vakachifamba kubva ku Great Zimbabwe uku vachiuya ku kudande ndofunga kanorondo kacho munokaziva kakazoita kuti tateguru wedu mutota isu aite biravira rekuti akanga audza nyabezi kuti usazondiratidza nyika inogara vanhu nekuti aive nemuziviro kuti nyika yataigara isusi yave yehumwari nekuti taishumira mwari saka kati handifaniri kutsika ivhu iri usati wandiratidza ndiite biravira rangu ndopaya pakaita biravira riya rekuti mwana wake gotwe ganya matope arare nehanzvadzi nehanda ndokubva anzi wakanya matope ndofunga nhoroondo munoiziva iyo pavakaitira nhau iyoyo ndo panonzi patuuyu tusere pakabva pamera tuuyu tusingasimbi nanhasi twakangodaro saka ndo kwatakandogara isu zvino isusuwo futi taiita trade nemaputukezi saka isu taitengesa nyanga dzenzou nokuti ndo dzaivhimiwa natateguru wangu ndo dzakapa kuti vachisimuka kubva kudande vapangure nyika vachitsvaga kwakazara nzou ndokudziwana dziri mudzimwe nyika yaigara gora kanyoka gora wemukuru wambwa saka ndopatakasikogarawo ipapo iye ndokubva atipa kuti tigare kumarare pandasvika paya saka tigere kumarare uku ndokwatakatanga manje kuchiita basa redu rekuuraya nzou vanhu vangada kuziva mambo kuti imimi nzvimbo yenyu yamunotonga muri mairi nhasi inotanga papi ichindoperera papi rega ndikupe varungu vasati vauya nekuzodimburwa kwakaitwa nevachena tine rukova rinonzi mubvunzira rudzi imi ndiye wamunoti mubvinzi kana kuti umwinzidero unobva kuno uchidzika saka paanondosangana mubvinzi iyeye taiyambuka zvishoma tichikwira makomo anonzi mokore asi nhasi ikoko hatichasviki kwave kutongwa namusana saka isu tinogumira muna mubvunzira rudzi tobva tabata nyagurukadzi ndizvo nyagurukadzi ndiye nyaguwe saka kare taisafamba nanyaguwe taifamba nashava nowe ndiye wataiganhurana naye tondoganhurana nepaigara ganyire kwamusamuko tobva tadzoka muna nyaguwe tichibva takwidza nanhora tondopinda muna rusanzi topinda muna muswiti todzika namuswiti tondobata manyame kana kuti unyani tobva taganhurana naseke isusu tokwidza taka tauya manje naruwa zvevaroi mapfeni tobva tauya nepatorgeta muchishanga tobva takwira musvisva tadzokera zvakare ndodunhu racho rese iri rakanga riri rakanyoka gora tinotenda ngatichidzokerai pamatimi makandosvika mugara kumareri uko kwamaizvimanzo saka tigere payapa varozvi mukuru wevarozvi ainzi mutota ndiye anga akaisa madzishi nyika yese vachiendesa tribute kwaari mutero saka yanga isingachafambi zvakanaka ndopaakaisa munhu aigadza nhaka yake ari mwana wake wemba yake werudzi rwake ainzi Karea wemuendizvo ndiye aifamba vachipangura nyika vachigadza madzishe saka pavakazoita nhau yekuti fambai muchiongorora nyika muchiona kuti munani gora akaita dambudziko rokuti
akafungidzira kuti anoda kutapudza upfumi hwakanga wagadzirwa na Benura. Ndokubva achiti zvese zvamuri kuda munopuwa na Benura. Iwe Benura uri kuuraya nzou dzangu. Saka pakuripira kwako kuuraya kwauri kuita nzou, iwe uchibhadhara mutero wese unodiwa kuvarozvi. Haana kuziva kuti ari kutaurawo nemurozvi zvakare. Saka varozvi nevarozvi taive netsika nemhiko dzataita dzataizivana. Saka nekudaro takazoenderera mberi tichiripira mutero waidiwa kuna mutota. Saka isu taiunganidzira kumbire, kumbire south inowawedza. Kwakanga kuina svose. Saka nyika yagora kare yaiganhurana na svose. Uko kuina Rusike, uko kuina Mangwende, uko kuina Musana, uko kuina Chinamora. Saka tigere kudaro takaenderera mberi nechirongwa chekuuraya nzou. Ndokubva dzazvosvika pekuti pachinzi ngachiuya madzishaya achinyatsogadzwa. Achive nenyika dzavo, vatonge nyika dzavo. Regani timbotora mafemo zvekare kwechinguva namambo tichadzoka zvekare. Taakusimudzira kubva ipapo apa madzimambo anenge akuchinzi ngaachigara atonge mumambo. Ndinokuzemudza zvikare muchikamu chino chetatu muchirongwa madzinza eZimbabwe, usendo weZimbabwe. Nhasi unouyu tina mambo Chikwaka. Vativo vanonzi mambo Goromonzi Chikwaka, handizi zita rimwe chete iroro. Vanova vana nzou Matemavi moyo wevu. Ndichidzoka kwamuri mambo, tisati taenda manga muri kutitsanangurira nhoroondo yema kwamakabva. Matiudza kuti makabva imimi uko ku Great Zimbabwe ndokuzoenda kudande, ndokuzobva kudande ndokugara nhasi munzvimbo yamugere kwaChikwaka. Ngatichitsanangurai tinzwe patasiya muchiti madzimambo ndiwo akachizogadzwa kuti chitangai kutonga munzvimbo ino. Zvakafamba sei? Ndinotenda. Ndisati ndapabata ipapo reganingojekisa padiki pekuti gora uya atigashira akazomboita umwe mutambo wake wekunzinonzi wemushashi unoitwa muna Juni nanhasi tichiri kuuita. Mutambo wemushashi uyu unourayiwa nyati, unourayiwa ngongoni yekupetera ivhu, tichiteura ivhu kuti pasi rivatame. Saka gora uyu akaita mutambo wemushashi ndokubva aanzi naBenura, imbonditenderaiwo ndimboridzawo ngoma yedu yeZimbabwe. Isu kwedu tinoridza dandanda retumiti tungoma tupfupi. Ivo vairidza mutumba. Ndokunzi aiwa itako. Ndobva zvanzi ndokumbira mundisunge ndarira nehomo nemagavhu ndione kutamba. Ndobva waisirwa. Zvino tateguru wangu Benura anga akasimba kupfuura zvandakaita izvi. Haini ndichi hazina ndasvika ipapo. Saka ndobva atungwa zvuma zviya ndokutanga kurova ngoma yavo. Yechidandanda iyai. Varova kudaro mwana wagora akanakirwa nemuroveru nemutambiro waita tateguru wangu. Ndokubva ada tateguru wangu. Ndokubva zvanzi nagora, zvawada mwana wangu uchandishandira kwemakore gumi nemana. Handidi mombe dzako dzawanadzo, handidi mbudzi dzako, nokuti zvese wazviwana muwanu wangu. Nokuti tateguru wangu tovakauraya nzou, isu hatidye nzou. Nondiwo muko wacho. Taipa vanhu nzou dziya. Ivo votipa zviyo, chibage, ngombe, mbudzi. Saka tateguru wangu wane pfuma. Saka ndodzakazonzi ndiwo unoripira pfuma iyoyo kuvarozvi kana vakuda mutero. Saka gora aifunga kuti ari kuda kutapudza kupfuma kwaive natateguru wangu. Ndopa vakachizonzi chiuyai tikugadzei uko. Saka basa raBenura raive rekuita chero ripi basa raanziita naatezvara. Uchishandira mukadzi uyezve uchishandira kuuraya kwauri kuita nzou. Saka vaifanira kutungamira mberi vachichenura gwara zvikara zvesango kugadzira musasasa kusvikira vasvika kumbire kunowanda kugomore wedza. Vakazviita kusvika vasvika. Vasvika ikoko ndopakachitanga kugadzwa madzimambo vakupiwa mhiko nenyika dzavo. Saka uko marozvi vanga vakuziva Benura kwete gora. Ndopakachinzi dzimwe ngaichiuya muridzi wayo timupe huize hwenyika yake.
Saka gora akaenda. Ndokunza aiwa hatikuziwi. Ndiwani. Isitoziwa Benura. Sukanzi icho kwadi Benura mukwasha wangu. Sukanzi hazvina hazvigoni. Iwewe kana wati dzimwe nderako. Vanhu vemhiko yatinayo yedzimwe. Torai tsvina yese yaitwa nembuka pano. Nevanhu muisanganise muti gora adye. Kana adya zvechokwadi nyika ndiyake. Saka gora neuchenjere akati aiwa ndazvinzwa Benura une basa kaive neni zvikanzi hongo zvikanzi chuya udya apa kana wadya uchapiwa wize wenyika yangu undipa zvikanzi aiwa zvakanaka ndinowe Benura ndokukwira ndokuuchira ndokupiwa mazambara 8 masere etsina yembuka ndokubva wadya yese vapedza ndokupiwa chirongo chemvura Ndoku suka mkanwa, ndoku nwa. Ndoku nzine warozi, ajika china, ndiye mridziwe nyika. Haanga ajika china nyika isiri yake. Saka ajika mikuwe nyika, ndiye mridziwe nyika. Nduma wanira atakaita nyika, nduma turira atakaita. Ate zara ndoku tumbuda. Ate zara ndoku buda. Gora ndoku tsamwa. Ndoku sunga mbereko, mwana wake ainzi maseko. Anga zara wana wairi. Ndoku vama sunga mbereko kuti, haunga zari rimukonyora uru. Wana ya nditorera nyika. Saka gora akazoenda kumatana kumondoro. Nduku akaenda ikoko. Apa andutoro na nyamweda na mashaya mumbi. Kuta awane pekugara. Ikoko zvakare akafurufushwa nemwana. Kunzi muri baba we nanduma titoresera nyika. Nduku vasimuka. Nduku taandanya kuchena zvangu. Nyika yangu yatorwa nemukwasha. Kunondo dzingwa nemwana. Saka ndasara ndamuchena. Ndiye nyakuchena mukuru wambuka gora. Ari kumudzi ndoku akazondogara achipuwa umambo nzvimbo yekutonga namutoko yave nzvimbo yamutoko yese ndi akazopawani nyakuchena ndoma waniro nemagariro atakaita kuti tinzi nhasi vari dzimwe vari goromonzi kokuti nhasi ushe uzosvika pamuri imi zvakanaka inini ndiri wechi 11 kubva pana Benura anova ndiyo kutanga kutonga dzimwe Mwana wa Benura wekutanga anonzi Karimbute. Akatonga kubva 1840 kusvika 1858. Achifa Karimbute kwakauya Bungu ndiye nevanji wake. Akatonga 1858 to 1886. From 1886 to 1896 pakatongwa nemunin'ina wake anonzi Mpakaviri. Ndiye akachekwa musoro na Corporal Pasco. Akamuviga mutumbi wake murura akatora musoro wakaenda nawo Britain watateguru wangu anonzi Mpakaviri akachekwa na Corporal Pasco 1897 varungu vatouya kubva paari Mpakaviri kwakazotonga ainzi Chidya mwana wa Jekamaswa Gotwe Rabukarimbute Chidya uyu ndiye akazotiza wana wakanga wa Sara wazongenda hapa wakanga wari musisha nukuta wawai bayani mafumo wakabata isu taita ya kukanda saka mambo pavakanzu wakuti majiti awia mambo wakatiza nduku ndu yambuka ruko warunuera kwa tiri ruwatisinga yambuke netoka zedu nyaguru kazi mambo waka yambuka ruko wanetoka nduku vwanzi wa shamba naka ya umambu ndivu nasi kunzimbo inonzi kwa mashamba naka kwa morizi kwa murewa Nduku akaenda kumusha kwa amai wake. Nduku akandogara kusikana nhasi. Nduku nemhuri yake yachidya kwa akabereka vana vanotiwo chitaunike madzinga karikoga chigara masimbe vese vana vake chidya ivavo vakabereka anamushandira pamwe anamukonyora ndivo vana vachidya. Vakanga vashamba nhaka yekutonga vakabuda asi takazovadzora zvedu ndichakupa nhoroondo yacho kana nguva ichiri kutendera. Mm-hmm. Saka Tateguru Chidya abva takazotonga imba yabvunza wabaya mwana wabenura wakaita achiri kudande asati auya mudzimwe imba iyoyo haigare umambo inogara uchinda nekuti ndiyo yekutanga inogadza isusu umambo nekuti ambuya vedu vamaseko ndivo vana baba vakatorerwa nyika saka vana vavo vazukuru vavo chete ndivo vanogara umambo veimba huru iyi yamuturike Aigara umambo ine uchinda ndo anoti gadza
Ah, tinotenda zvikuru chose nenhoroondo iyoyo ndinotenda kuti venzou vematemba emurukunzwa kunobva zinza renyu kusvika pari nhasi. Kuti nhasi unouyu nguva ndodzo dzokazoo kukwidzana nesu mambo. Tingadai taramba tichida kuti tienderere mberi tichinzwa nezvedzinza renyu. Asi kwanhasi regai timirire pano tosimudzira zvekare svondo rinotevera kuti tinge tichinzwa padzinza renzou matemavi moyo wevhu. Ndinotenda kuti vana moyo vaakuziva kuti ndivanonzou zvekare, hakusi kungoti vanoperera ipapo. Kwanhasi regai timirire pano tinosangana zvekare svondo rinotevera nguva dzimwe chetedzo muchirongwa madzinza eZimbabwe, usendo rweZimbabwe.